Isabel icho kwa demuri ya Zimbabwe kandipa tapinda ndiri makadibe kupinda nokupfapfadza dziri kuitika matima nowasenyika ino paka Hurungwe Chaku Hurungwe kana ndichiti Hurungwe tinobada dzakasiyana uku ndokona kwa Mkonori ainzi taurai yani ngoma no taurai watizika na uchitinzwa uko Mkonori tibate marika taiuziza kuti ndio Mr National FM ikoko mukoma KP kwaita amai vane murume akafa amai vanorima okay kana pamakanzo kunzi vanhu unopiwa ivhu ukapiwa ivhu shandisa rima Zimbabwe inozika nokubaya ivhu magecho matarakita mombe nebatsa fair kana makomba saka muri kuti murora uyu anorima aiwa anorima mani vanorima kuchipinda munda maundo zoloti wapinda zvazoitika ndezvekuti amai vakafirwa nemurume afa kudaro havana kusara vachimira vakasara vachienderera kumberi vaenderera mberi kudaro vane vanhu kuti kana vachida kumunda vanogona kuita mari icho vanhu 30-40 paruzevha kuti vaplus amai vakaenda kumvura vasara vachizama kuti kubikirwe vanhu mombe musati manya kunotora mabuti mutore madhiramu emvura itai kuti regai kuti manya ndinotora 20 liters yekumusano chikafu chivanhu ndo kumhanya patsime vega vamhanya vanopinda kutsime kugadheni ndovhota 20 liters yavo ndovhotora chigubhu chi5 liters kusema kusadzisa mvura kureva kuti 20 dziri pamusoro 5 dzavakarembedza maoko ndokutanga kufamba yekumagunde jakesa msutu yekumagunde kufamba uko vakananga kumba nemvura yavo kuitira kubika kuti vanhu vari kumarichoko vakwanise kudya kushanda vakasimba yakakura munhu anorima agaranda zvinhu zvake unokwanisa kutofamba about 500 meters uchibva kugedhi usati wasvika pakavakwa imba iyadi yoga buildings 500 meters half a kilometers varifamba ipo ndobva vafamba mukoma kepe pavakakovhura gedhi kuti vari kupinda mukati vakangoti 1 2 vanodonha ndobva vakundikana vakuda kudodonha kepiri ndokubva vadonhedza chigubhu ndobva vasara nemugomo wekunopedzesera vakaramba vakaubata bati vakadonha nawo asi usina kuvhara wanzi wangodonha chete kana usina chivharo mvura yarasika mvura yakasara iri muchigubhu no padhuze apa negedhi ravo pane vanhu vane yadhi yavo vaitoriwo mumunda wavo muyadhi zvakare vachirima so pane munhu 1 aitofamba achitina mombe achidarika nepagedhi panga pana mai ava akakatarisa mai ava kudonha kako mai vadonha munhu akabva ati mombe dzangu ndikadziregera dzinopinda munda yevanhu ndokushevedzera vanhu vari munda veduwo vanhu vari munda umo mhanya mupinde mugedhi mai nhengi vadonha avo ndikamhanya nini mombe dzangu dzinopinda pai mumunda papa ndobva vanhu vomunda vachibva vamhanya mukoma kebi vanhu pavakamhanya ipapo vachinosvika vakachisi through chinooneka mukati nemvura kuchena kwayo zvemazowe kwete zvema5 but zviyete zvinooneka mukati zvemvura zvokuti mvura yakatochena iri mukati ndo zvanga zviripo munhu akasvikepo pakati ndo akatanga kuona chitobu chemvura kuti ari kuona senge mdzvinyu ari kutenderera mukati munhu kutanga vachiuya vachiwanda vachivanhu vanhu vazowanda ipapo angasisiri madzvinyu kaunda sei maitoonekwa kuti isaini yegwavava kana kuti mupurwa zvinhu zvese zvakada kufanana asi chimwe chihombe chimwe chideke chaizoita senge kagwavava nenyaya yekuti muchigubhu machiri kukwana mupurwa ukwanewo vamwe nochimutsai mai ava mai vari kungochema gumbo vanhu oda se gumbo ramai ava gumbo ratopesana vamwe vati donzai gumbo vamwe vari kutosvika kubata mai ava nesaini iri kuoneka muchigubhu hachiichochi donzai vanhu donzai vanhu vatanga munyi no shedzai vana vavo umwe mwana wavo anga ari kune mumwe munda wake ndokushevedzwa mwana kuti mai vazosumudzwa apa vakasumudzwa mwana wavo auya chigubhu chakasara ipapo mukoma keve chigubhu chasara apa inzwai mhuri yeZimbabwe mai vakashevedzerwa ngoro sungai ngoro tichibva panapa takuenda kuchipatara ngoro yakubuda kunze kwegedhi yatofamba amai vakatiso ndiri kukumbirawo chigubhu ndiri kukumbirawo chigubhu anochibata ndiani Baba Isabel chigubhu changa chakavhara asi changa chioneka mukati ndo manga muchioneka kampuru kachitenderera mvura kudai so but chakavharwa but why kakasika suffocate tomboti zvinhu zvajaira kugara mvura amen but muka iyoyo handizivi ichinyanya kugara mvura zvakasimba vanhu vakasvika vakati mwana wavo vakati nai mama zvinhu ende patarisa mukwana wayo pachigubhu haana kumira posiriki mukoma kebi akanyara nanhasi anotaura achiti ndakanyara ndobva vanzi nevanhu kana vachida chigubhu chavo
isusu ngatidzorei ngoro patanga tiri pane mvura but iwo vari mungoro chigubhu chiri pasi ende akuwara anotora chigubhu pasi kuvagamuchidza ndiani mwana wavanya kubereka mukomana mukuru ane 27 years nevana ndiye akataura achiti upenyu mwene wawo chandiri kuda panapa ndechekuti amai vangu havana kuita urema here ndiripo ndinoenda kuchipatara zvandinogona kuita ndezvekuti amai kuti vapinde mungoro umu vange vari pasi tikavasumudza vakapinda mungoro zvatakuchiita mhuri yezimbabwe kuti nguva yedu ndiri kukumbirawo vanoda kundibatsira pakusumudza mudzimai asi vamwe vanhu vaidzokera kumashure mai ndokudziswa pasi vakabviswa mungoro ndokunogadzikwa pezo nechigubhu right ndokubata chigubhu chavo ndokuisa pamakumbo ndokuchibatwa nevanhu vachisumudzirwa pai mungoro kwakupinda pai mungoro ngoro ndokurohwa yakabuda yasvika zvakare paipa vati chigubhu changu zvikanzi no inini ndinorarama pachivanhu handikwanisi kuenda kunopinda muchipatara ndisati ndapira vadzimu vangu handizvidze vadzimu vangu kupira vadzimu vangu ndiri mungoro ndendeseni kumba ndiseni kumba ndibwereseni kunyumba uko ati pitani kunyumba amai kumagunde yekumagunde amai kumagunde yekumagunde jakesa msutu yekumagunde kufamba uko vakananga komba ndokusvika ndokupinzwa mumba vapinzwa mumba mukoma KB kuti vachibuda mumba mavakasiwa vari 1 vachiti vharai mikova vharai madhozi ndakuchida kupira vadzimu vangu iwe mwana wangu buda muno handina rudzi neweni ndokushevedzawo zvondira undise mungoro buda vakabuda vese chigubhu chinosara here chigubhu china ama izvo vachibva vapinda mumba kwakuchizoshedzera kuti ndiri kukumbira kuti muzukuru wangu nenge apinde mumba mwana wavo ane mwana anga aripo mukoma KB akaramba kupinda mumba akati aiwa azviti makavharwa tu isusu vakuru chaivo tarambidzwa ndopinza mwana wangu imomo azviti achibva aramba mwana kumba vachibva vagara payo kana maramba kuti muzukuru apinde munomu sunungurai chenyu mombe dzenyu vadzimu vangu vandaudzai vavo vachandiporesa kusvikira mwanakomana nasahwire vazopinda vari kuona gumbo riri kutowedzera kuzvimba zvikanzi ini handichaende kuchipatara inini handichaendi so mukoma KB vanhu vakanga vari muyadhi vakapinda kufamba kuenda kumba kwamai ava vaona kuti vakuru vachivakuta kuti veduwe kukwara kwamaita vemuvheji vanhu vakudzokera kunobuda gedhi mukoma KB pakadira mai ava pakadonha nongona kuita 3 vakakwanisa kuzoendeswa kuchipatara vanhu vandiri kutaura dzokakireka bhunzo vamwe vachinzi gonzo rapesana vachifamba kubuda muyadhi pavakakupinda panzvimbo yakadonhera mai vaya vachibva zvavo vakapinda imomo ndo pakanzi nasabhuku aiwasvi izvi zvaakuitika kasvika hatichachemi munhu akadonha panapa uyu takutochika nzvimbo yese muyadhi munopinda vanhu kwamuna ko mukanzi mune munhu ane mope yapinda munhu ada kuzoitsinga ende kuno kumushayadhi panapaka asi vanhu vaisvedza here nokutsika panga para kana kungodonha zvasina kunzwisa pakadonha varume 2 nemukadzi 1 kureva kuti kudonha kwevanhu apa vanga vavakadzi vakani 2 nevarume 2 kusanganisira iwe mai vachona right zvikanzi nemwana ndiri mwana kana muchizviziva sabhuku mumamisha imo mukapinda mumusha umwe neumwe une zvawo zvamusingazivi but mukabvunza family inokuudzai izvi zvepanapa ndikwanisi kukuudzai nokuti ndimai vangu asi chandoziva ndechekuti panapa ndakabva ndakura inini ndine kumba kwangu asi mufamily zvatinobata zvakawanda sabhuku mukadaro munenge mundiponesa tongotiwo zvabva nemi kwamuri kuti kofamily maregere maita sei akwanisa kutsvaga chiri kukonzeresa nokuti mai ava muroorwa murume wavo akafa asi moisa shoko kuhama kuti hama honai pamba peumwenyu kunyangwa akafa vana musara pavana varipo veukama muripo honai zvakuitika payadhi penyu vanhu vakukuvara isimba rinoita kuti vanhu vafambe zvikanzi ngatifambei vanzi ngatifambei zvikanzi amai vanosara kavari kurwara amai vakaridza chikuwe kuseka zvikanzi vamwe venyu munoenda kupi matoneta imi marara muri pabasa 1 basa munoenda kupi marara muri pabasa basa rei hapana kududzirwa nebasa nderei zvikanzi vamwe vadonha apo saka vaneta munhu kana aneta anogona kuita zvese vanhu vaisaziva kuti kuri kutaurwa ndekwei yes zvikanzi aiwezve even mudzinefenzino nedzimwe nzvimbo tiri kungonzwa vanhu vari kutaura kuti kune vanhu vanobatsira tibatsiranei ngatitsvake munhu akabatsira nyaya iyi yakabva nekumhondoro nyaya iyi
ichibva yabva zvakare nekwandakambotaura mukoma KB kwakaita musha kana kuti muyadhi mune murume akaramba kuti vanhu vabatsirwe mubatsire ndokubva achera gomba. Right. Daniel will be for Zimba. Toita sei ndokubva kukumbira nhamba dzevanhu vepamba pakacherwa gomba ndikati ndinogona kuremerwa nokuti vanhu ava vasi vabatsiri but ndo vane pamba pakaitika zvinhu izvi kuunza nyaya yavo kuda kubatsirwa saka ndikaendesa nhamba ikwanyuri ndisati ndataura navo ndokubva ndataura navo ndikati vane dambudziko ndimi munoziva babatsirwa vamakaita zvikanzi vapei so vanhu vakapanana vega vega vanoda kubatsirwa manhamba Right. ndokubva vabata mumwe mubatsiri akavabatsira uyo zvikanzi oi nhamba idzi sorry muri yeZimbabwe ndokubva vashivedza mubatsiri uyo vashivedza mubatsiri wemukoma KB ndokusvika ipapo zvikanzi nemubatsiri tisatoenda kuri handidi kupinda muyadhi panapa ndo pane nyaya yese amai vari pano ndiri kuona mumwe wacho wakafa sindiketi yemurume nemukadzi ndopa vakagadzira chinhu chavo asi vagadzirira vakaita chinhu chavo kubva zvakafa murume amai vakadzi izvo hausangani nemurume zvakare. Hey, ndiyo mhiko yanga nayo. Ndo mhiko yanga. Uyezve kana vachipinda muyadhi mavo havatenderwe kubata chigubhu vakarembedza. Kana vasvika pagedhi vanoisa chigubhu pasi vopinda mukati vonotora chimwe chinhu chakafanana nemugomo chiri hafu vodira mvura iri muchigubhu vodira mumugomo yoiswa pamusoro. Hamupindwe muyadhi mukarembedza chinhu mumaoko kunyange riri bhaketi harirembedzwe nemaoko. Ko iwo amai sezvo vaiziva mhiko idzi sei vakazopinda vakarembedza chigubhu? Zvibude kana yakwana nguva kana kuti kana zvakubata zvinokuisira mumvura zvikanzi ndo pane nyaya panapa ipo pano zvakare ndipo pakachererwa mhiko yacho kugedhi zvikanzi sei iri mukati pijena kuti 1 2 3 4 meters inofanira kunge iri pagedhi. Right. Zvikanzi nemwana mukomana mubatsiri muri kurevesa rodhi iri kunze yakurisa kufamba kuri kuita vanhu vari kupinda nemuyadhi pakaita ruzhowa newaya iyi tisu takazowedzera kuti tienzane stendi yedu nevamwe asi gedhe ranga riri ipapa. Zvikanzi yes uri right mhiko iyi ndiye pagedhi iyi. Zvikanzi patiri kuchera pano amai ava murume wavo mupurwa pavakanzi zvandakuenda mukavabvunza vane mashoko avakadzi nemurume wavo mukadzi wangu ndaakuenda mukadzi wangu ndaakufa uri mukadzi wangu ndinoda kutaura secret newe vanhu vakabuditswa mumba vada kutaura nemukadzi wake ishukwa neve ukama vakapupura vakati musi wafa murume uyu takabuditswa tese panze asi murume asikataure asi akamuka achitaura akati ndinoda kutaura nemukadzi wangu nokuti ndakuda kuoneka ende vakasara varipo 2 so mukadzi uyu ndo pakapiwa mhiko kunzi iyi mukadzi uyu ari kusara murume aripo inini ndafa but murume wako aripo mupuro uyu ndo mupuro waitendererwa munzvimbo idzi waitora zvikafu zvevanhu ndati vairima ende kurima kwavaita mukoma KB vanhu vaiswa vemaricho ndevebhaizi vemaricho vaiti vakapinda ka1 hakuchashedzwa varicho zvakare kunyange vaine 10 hekari zakarimwa havadzokere zvakare vapinda ivavo vatopinda so mapinziro waitwa vanhu mukoma KB maiti waenda kunosakura chete ndiwe uchapedza sizini yese uchisakura asi hauchainde zvishauri zviri pamutemo munoenda muchisakura usiku. Once vanga vane wisi yavo yekuti vakaridza usiku vanhu vese vakambosakura munda mavo vanomuka vachitora mapadza vachienda nawo ndokubva vaonekwa vaine mapadza anokwana kuitawo 32 mapadza vanga vainawo avaisakurisa mumunda pakabva shoko riya rekuti vamwe vari kudonavo vanga vakaneta saka vanhu vangochishandiswa usiku vasingazvizive. mupurwa uyu ndo waitenderera uchipinda muyadhi pane mapfunde waizva mupurwa wakazobatwa mukoma KB wafa kudaro kati kuti muzive zviri kuitika munhu wese ndobva wanzi nepakati mukoma KB pakabuda mandudzi embeu mapfunde munga chibage chingave chekenya zviri memo pachibva pazobuda bepa rekuti zviri mukati hazvikanganisike iroro mubatsiri akati kwete sabhuku kana mozogara pano panoita matemo toda kubatsira vanhu pano panoita panoda kuita matemo asi chandiri kukumbira ndechekuti kana muine vanhu vemutemo vakafanana nevekwamambo vakafanana nemapurisa handizivi kuti sabhuku mungataura vanhu vapi imimi sabhuku yemuno chaimo handiri kuti muverenge zviri mukati bebebere asi vanhu
veivavo asi tinovatsindidza kupika mhepo kuti zvavari kuona umo ngavasiyane navo asi ndakukuitira kuti vanhu ivovo kana varipo vazive kuti zvandiri kutaura nezvechokwadi mune zvinhu zviri but muvhillaji musavhura zvenyu. muri kuti zvirimwa chibage mapfunde munga zvaibva pai zvaka zviri mudumbu zvakaitwa chipututuputu zviri mudumbu mutupurwa zvikanzi ranga risingatori raienda pakadyarwa mafunde ndo parinosvika pakadyarwa mafunde rinosvika rorutsira chimapfunde ipapo pakadyarwa chibage rorutsira chibage ipapo kana rangorutsira tabva mudumbu maro zvese kumunda kwamai avo hei ende vanhu vakapupura mukomakepe kuti muhwezva unoratidza kuti mupurwa waifamba munda hapana anga asingazvisiyi vanhu vese vaitaura asi amai vakazopupura kuti pakati penyu mese avo hapana asina chakamusimbisa asi kufamba nezvinhu izvo ari ega zvese anotouya achitora kuti kuno kunoita sei kuno kunoita sei kana mafunga kutora zvinhu zvangu ndiri kukumbira nditaure zita rehama yangu iri kumusha muende zvakare muibatsire so kutaura kuno kwatiri kuita paurungwe ndo pakaitwa zvinhu izvi vamirira kuenda zvakare mukati menzvimbo inonzi iyo kutriangle kune hama yavo yekunzi hama ida kubatsirwa nokuti hama dzehama yavo dzakazvinza dzakati ngauye kuno kufuta mubatsiri wacho abatsire asi hama yavo mukoma KB gumbo rakabva rakuvara zvachose chaakurwadza ndechekuti riri kumweka ronda ravakapesana pakazobuda ronda riri kuramba chienderera kumberi kuchipatara vari kuramba vari kuti kwete vari kuramba kuenda kuchipatara ko vakuru venharaunda mambo vana sabhuku vari kuti kudini nokurwara kuri kuti amaya mukoma KB vakaudzwa vega kuti unganai vanhu vakawanda verudzi ndo vari kutochemani vagara vemuvhillaji kuti isu tichabatsirwa kana ivo vachirema kuda kuchipatara panapa kunyange vakachitira izvozvo vanhu vakawanda tori nechishoko kuti handei kuchipatara ngoro dzimwe dzakatomira ipapo ndedzevamwe vanhu chiti ngatibatsiranei nevanhu vaida kubatsira ipapo ndevamwe vemuvhillaji vaiti munhu ngaende kuchipatara asi kana vasikane toita sei havasi kuda pakasiyiwa muroora kunzi muroora ngaachigara namai apa ndiye anenge munhu mukuru nokuti vaigara nemuzukuru muroora akati kana kuri kutanda batso ini nangu ndaramba handidi kudzidziswa mabasa asina kunaka ndakuenda mati mimi mupurwa muya makaoneka kapepa tukapepa kanga kakaputirwa so ndo kanga kane tunhu chokutanga manga mune tuputu twembeu dzakasiyana kozoita kapepa kakaputirwa imomo kairatidza kuti bepa riri mukati nderekake kana kuti mapepers ekunyorera yes but pakabatwa kudai so zvikanzi nemubatsiri ndiri kukumbira kapepa akazvakainako zvinokonzeresa matemo asi inini hangu ndakazodzwa sabhuku pachavo havana kuudzwa mupurisa wamambo weimwe nzvimbo iri ikoko akabva audzwa hapana ire akakwanisa kuvhura bepa iroro vakaramba vanhu vakazoramba vega vachiti isusu kana tanzi muvhure tikada kuvhura asi shoko rakataurwa nderekuti mutori nemazita ndo mune mazita eminda yese yaitorwa zvinhu izvi ndo pane mazita izi beta henyu mugare muchingoziva kuti mbeu dzaitorwa muminda yevanhu but chirege kusera nemazita kuti mumunda manhengi nemumunda manhengi nemumunda manhengi ndo maitirwa zvinhu izvi umwe atori nemakore asingakohwi anonzwa sei saka mupuro waitoshanda serimoti uchitenderera munzvimbo muminda yevanhu chibage chakamera ukangosvika so pakamera mapfunde wongoti mapfunde ari mukati ukangorutsira imomo instead yekuti zvisare imomo watotora izvozvi amai vari mumba vari kugara nani pamba no pane muzukuru aripo iwo mwana wavo chai handina 2-3 days ndichinzwa vanhu vachitizwa mukoma bhozho mwanakomana kana uine hama yako hapana zvekuzviita anotoonekwa iye murume ane mukadzi wokuramba uye achitochera mvura ine bhara achinovaisira mvura dzimwe dzenguva akaona kuti muzukuru ari bhizi wotombosiya atombovabikira kuti amanikidzire mukadzi zvakaoma nekuti haakwanisi kuvaendesa pane zvakaonekwa nenyika yese kuti amai vemunhu ndizvo vanoita mukadzi muroora uyu mukadzika munhu anotyawo zvinotya vamwe asi amai vakazoshevedzera kuti mandisiya pachena baba Isabel vakasiwa pachena naniko handiti ndiwo vega vakakanganisa miko here ndio vakakanganisa miko chigubhu chaisafanira vakakupinda chakarembedzwa mukoma KB ini handizivi kuti zvinhu izvo zvine miko chokwadi here kuti kurembedza chigubhu chipinda muyadhi kana ziva here kuti pane misha inotoramba kuti pabatidzwe kamoto panze usiku kungokadaro chete miko iriko pane imwe yandakaona mukoma KB yekunzi derere haribikirwe muyadhi right kutori nechigo kana kuti kachoto kekunzi kana muchida kubika derere munobikira kunze kwemusha mukakobikira mumusha chete
wamuka sei kwa Nyemba na Bozho? Hakuna anonzwisisa chimuti kana kunakirwa nacho seni. Po rikiti bvoko sei vasina kuda kufambira kudona kwavakaita. Vanoziva zvavari vakaromba amai ivavo zvidhoma zvaka expire, saka vakatyoka vanoroya amai ivavo. Bozho vane zvidhoma, mwana wavaida akatopiwa uroyi. Ngavafambe nemwana vakadya muko uroyi unoguma kudenga kuna Mwari. Tipe nhamba dzemubatsiri wacho ndinonzi Mai Simplex pakuwadzana kana kuti Rosemary Dinzi. Ndakachibata chimuti. Ndoda kumuzobvunza mukoma KB nokuti pakazoitika zvinhu izvika pakazenge pako ndine mumwe ndikukumbira muye kumba kwangu. Panga pakuitika zvinhu ndikukumbira muye kumba kwangu, kuye kumba kwangu. Pakazoita nyaya manje mukoma KB. Idzo nyaya dzakazovhurika ipapo. Anditi pabatsirwa vanhu ava kuchibva kwaita muroora akaroorwa pamba pamwe pano mumwe musha, but vakabva vapiwa choto chavo vachinzi vabike vega. Muroora akapiwa choto ichi mukoma KB. Kwakuti kumubatsiri arapa ndokuonekwa murooro uyo akamira pasaidi nemubatsiri ari kuzama kuratidza kuti iye ada kubatsirwawo. Vamwene vakabuda mukati mevanhu kuenda kunosumudza muroora. Uri kuitei? Uri kuitei nevanhu ava? Uri kutaura chinavo? Une musha here? Musha ndewangu inini, ndakakupa choto mumusha mangu, uda kuitei? Ibva ipapo kana uchivada uchivatevera piwa adresi panapa umire nawo azviite. Murooro wakubatwa hembe kunze hande ende posho wakabviswa ipapo. Saka vanhu vakawanda kuurungwe vanga vachoda kutobatsirwa nomubatsiri. Vanga vachoda kuti wanze hande kwangu. Asi chokwadi chiripo chekuti ipapo akabva atobuda batsira akati ndakuenda. Vanondida vachazonditsvaga nenzira yakadai. Vanhu vatoriko ikoko. Ndoda kuzoti nditaure, ndichataura nenyaya yomwe kansela akaenda ipapo achiti ndinoda kuti mundibatsire. Zvakazoitwa zvacho ipapo mukoma KP. Ndoti Zimbabwe regai ndibate ipapo ndati utukabiriwe pamusoro. Kanyemba chisikwa kana kuti muka inogara kamumba inonzi Keno Imbwa. Icho chekuhurungwe inguruve yakazvikanga nemafupera. Mudzimai wangu Susan Muzidzwa, mbuya nyoka mama vangu Tinashe Gotora, Shekman Matono, Rufaro Kamanura, Nobel Chabeta, Victor Katio, Kelvin Joao, Israel Temple Van Gao, Innocent Manyo, Desert Gwedeza, Prominent Mandombo, Tichaona Makwerere, Koblawa, Reggae Samuel Gwaya, Kuzoti, Gift Chiruka, Clemenzi, Tachiringa, na Sivin Mashaba Vela Kemakanjera, Brian Madziwanzira, Mashija Twins Takunda, and Tawada, Denford, Chari Elias Armando, Trimo Lipa, Bridget Ranganai, Murios Kwamade Kufamba, Iriku Headlands, Olivia Famu, Muriese kwa Masara, Muriese kwa Muzidzwa, Iriku Gokwe kwa Masuka, Tanki 5, Dinonzi Alfred Mafrado Made Kufamba, representing Gweru, supporter in Manchester City. Musukuru ariku garaka na amai ava akura sei. 11 years. 11 years. Amana mudiki. Ari musikana kuti mkoma. Musikana. Atori nezita rava gogo ivava. Ivava. Ya pakaipa. Ende zvaitotaurwa ipapo mwana akazoita senge mwana kutoshungurudzika nekuti vanhu vaipapo aitonzi sazita regai sazita pinde sazita papi panyaya dzakadai. Amai awo Bluetooth yawo yanga yakaipa asi chinhai ana soro jena denga muchaita rekugugula muresa sekuru na gogo vashoni madhuve 10 off kumanika nemudiwa maishoni Katewera. Ndinonzi Jonathan Katewera ndiri kunoku kumaubra. Ya amai awa mungazive kuti vane makore anosvika papi. Kana singakanganisi mukoma KB maona ndakaita ndira kubvunza bana maona ndakaita nini vari pasi pemakore anosvika 60 years. Pasi pemakore 60. Vari pasi pemakore 60. Saka hama yakapiwawo mushonga uyu naamai ava iri kutura yengo. Ihama yamaya. Mwana wehanzvadzi yamaya. Mwana wehanzvadzi. Muningina kawa. Yes. Vaisirwa rifa. Yeah. Amai avo vakashata Kanyemba vanoda shamu ine munyu baba Carlton Tsuro ndiri kunoku kwa Mutare kuri shoko kwa Mutare nhasi 0713938538 papa pati nhasi ndaseka amai avo vakanyanya zvimwe zvacho zvinoitwa nevaroyi zvinotosekesa ndinonzi Tinashe Chips Warren Park Moresa Bozho uti hanzi hesi na chips baba Isabel handiri kuonaka WhatsApp platform iri kuita kubhebha izvozvi amai vari kuramba kuenda kuchipatara gumbo rakatyoka vanopura sei vanopura sei mukoma KB hatizivi kuti maybe kana kuri kuti vanenge kunyara here kuri kunonge kuri kunyara kana kuti mupenyu wavo vaifunga kuti zvese zvavanoita zvinoenderana nemabluetooth avo kana kuti nenight shift yavo zvinoporesa but zvakabatwa kaizvi kana zviri zvo zvaishanda zvichashanda sei apa vanotoora gumbo vanhu vaishedzwa nepito
vaishanda mumunda maamai ava vari kutozviziva 32 mapadza akabuda mukoma kepi akaiti wabudi kudai so 32 mapadza kuti vaishandiswa zvisiko ende vasingazivi. mwanakomana undini anombozivati pamba pana pane mapadza akadai Andiriya simudza mbada tirove pakatikatika. handiriya iwe Simudza wala tirove bakumbira handiriya maikani mbada tirove iwewe handiriya iwe mbada tirove ndakumbira handiriya maikani mbada tirove iwewe handiriya iwe mbada tirove pakatikatika. Ya tata. Rakia. Piorota, pio. Oh, romaji se pai ni fata peta le pro. Fana tu se peka jana ujiraiba. Jomanda bakachwemba kebele kiacha. Se pete tu horomaiti. Jomanda bakachwemba. Wakachwemba. Se pete tu horomaiti. Dangerous. Rikiti. 21 minutes past 11. Simudzai gejo. Nyudzai. Pafaidzai. Ride. Icho kwa demo ya Zimbabwe ndiri mukati bekufamba mukati bekufafeta tiri kuitika matimira osenyika iro mukoma KB zvatinotaura nokureva zviya tichiti he chibuti chakabatwa pasinovera he machisendero guruve tikaunganidza vanhu road show vanozara he mbare musika 2 minutes vanotodaizo ndakashiona chimutini Kupi. chiri pachiuta he ndakashiona pachiuta Pachiuta papi chaipo. pachiuta mukoma KB ndo ndakaenda paSt Peters Alright. panonzi pagutsa village Pagutsa village. ndo panga pane matambudziko ndakasvika ukaona foshoro ndingangoti sekuru vangu inini vakavigwa nechimuti ukaona vakuru vafoshoro vachidza kuti simudza mbada bakatsikatsika simudza mbada apo vari kuchera guva mudara yei Papuisa pe. aiwaiwava pachiuta panobatwa chiupi rega ndingopa sabhu kana sabhu akashevedzera akati aiwa inini vana vangu chaivo chai munomo kana vachifamba nechimuti kana kauya kuzvichemo akangoti ndiwe chimuti kwadzichogamuchirwa mudenga denga Hey. sabhuku pachawo Ndipo pana General Tondirai rimaunga gabon fiber yei nana makanika chawa. makanika chawa icho kwadi muri yazima mamukaseiko timu chiota wamukaseiko rishedza kuti Wilson Tatera wamukaseiko rishedza kuti mukoma Clifford Chamboko vakabata chimuti handikangano rishedza kuti Rufaro Tatera chimuti akabata Molini Chimbo mabhaua akabata chimuti kana kuti mai Runika hanzi chimuti handichisi ndisikakangane mai chipo Chamboko ndi mai guru vavo General Sheda chimuti akabata kuti mamukaseiko mai Boxing Day masvingo chimuti akabata mbuya borerwa akabata chimuti uimuka ndigogo vakuru mukoma KB kuyaborerwa avakura ivavo vanotofamba netsimbo vanotokutarisa kuti ndiani kweye mati chimuti chiri papi mbuya borerwa wamukaseko elelisa bwira mukuru ndisikakangane madha vari pagranivhofu apo wamukaseko napothi manyama chimuti wakabata wamukaseko mukoma chimutsa varipo papo mukomakepato vakabata chimuti mukoma chimutsa varipo ipo pachiota wamukaseko aititse muzimba kumete kwabulawa chenge basa ramadambosi bosi chineke South Park wamukaseko mata muchena ari pahwedza wamukaseko gogo Jairos ndisikakangane agogo Evidence Friday wamukaseko mositsomai my hope desire chigwedeza machena isi otembo fatigao wamukaseko hesa kanengoni Queen Bandit Rebecca Forza hai wakabata chimuti wamukaseko madhara Alfred mafred made kufamba Clemens tachirika na muzukuru mkoro Clemens mashonga nyika chimuti wakabata kuti kwanza ndichise Terence Bobo main actor baba Jaden baba Kaden ndisikakangane Rosemary Rogeza 6 minutes kwanza ndakachibata kuti handichisiye paka ndapindira zvangu padombo shava mukoma KB zvinorwadza vanhu kana vachirera vana vavo tarisiro namangwana ndiye kuti vana vanofana kuti vakure vochengetwa zvakanaka kana vakura zvakanaka vorerawo vakuru vaitira zvakanaka nokuti gavi rakabva kumasviuriro ende mwana wese anochengetwa nemubereki wese anitarisire kuti mwana wake akure zvakanaka kune